imadzimbabwe kumabvazuva kuchamhembe kumaodza nyamba kumadokero pamusoro ivana mbuya neanda vanasekuru chaminuka vanasekuru kaguvi pamusoro imhondero dzenyika ino makombwe nemasvikiro vari mukati memapako vari mukati memaninga vari mukati menzisi dzinoera ndiri kungoda kusumewo kamadzichangamire vana vezimbabwe tauyewoka mukati memasango evaridzi kuzokusumaiwoka nekukutendaiwoka machangamire mondisvitsirawoka kuvayera mwoyo vakarozva nyika ndadzora zvanzaka vana chirandu kudzora zvanzaka gono ndaisa maoko kavana soko mukanya vambire vana mahomuhomu kuno kusumaiwoka vana shumba vana gurundoro maziwe noreka mondoro yepasi vari gorekore kuno kusumaiwoka vana samanyanga binyu naganyire kuno kusumaiwoka vaera ungwe vaera shiri kuno kusumaiwoka mhofi yemukono ndadzora manja akamwenda mberi kunodzora manja akavana museyamwa gwenzi rakavige mambo mandize chikapakapa veshure vanonwa mabvondwe kunosumaka kwamuriseke mutema ndaisa zvanza akavhura mai zienda nechikaka mutunhu une mako musonzarima nazengeza ndaisa maoko kave kwasadza dete gobvu rinodzipa vana kuno kusumaiwoka vagere dungwiza kuno kusumaiwoka madzimbabwe ose kuno kusumaiwoka vashayi ndaisa maoko kavavhimi vari mukati memasango vari mukati mematondo vana hombarume kuuyoka kwataita madzimbabwe kuzochema kuti mutishavirewo chipakatai utane museve zvombo zvenyu mopinda mumasango honai taakurarama muchidhuna taakuvhima ukwati machangamire vana vedzimbabwe vaenanga kunyika dzakatikomberedza vachinovhima vachinoshava ndakumbira mavatungamirirawo mavazarurawo kamasango agovawo kamachena agova manake mondisvitsirawoka kumachemberi neandanyakasikana ndaisa maoko kamwana wanyatsimba mutota makasvika pamwana wahwata mufakosi ndaakuno kusumaiwoka vari mugomba kuchemaka kwamuri chembere huru yedzimbabwe titsvairirewoka nzira mutisungirewoka minjwa mugotirapirewoka urwere nanhasi uno mugotiratarisawoka mukati memazumba ndoratiri kuchemaka machembere mosvitsa kumachembere yese yedzimbabwe neukuru hwavo vana muchembere gore dema kuno kusumaiwoka nhai machembere moridzorera kuuyerwa wekumadziva tsungu ninyaminyami vakomana nevasikana vemumvura chembere dzenhope morisvitsawoka kuna tovera mudzimu wemvura moridzorerawoka kuna murenga morisvitsawoka kuna dziva guru morisvitsawoka kuna musika vanhu anoziva kuchaenda mweya wedu ndichiti kumhepo.